inini ndichide kuda kubate panyaya iyi ndoidzorera futi kwemuri kakawandisa maningi muchitaura masabhuku enyu kutaura kuti ivhu ritengeswe but wari kuramba wachidaro ndakuidzorere kwemuri ndichitaura kuti imimi wacho ndakukufananidzai nembuka isina mazino ekuti inondogwauta chete hairumi wasidai mwairuma imimi masabhuku enyu aitya ishe I am a hardcore criminals. Nyaya iyi kai, it's well managed. Pandrukuti it's well managed ka. Tarisai manager, ano manager ma properties. Hostage yao kutenga kunge asikusiwa. Na chida uvunza mambo nekuzunene pesa. Mugaita mwanasikana ane 18 years. Wodana na boyfriend mbava. Waipinza usiku magarara. Mbava iyoyo yonouraya vanhu panharaunda. Yoenda kucourt. Mambo voti mimi ndimatuma mwana wenyu. Munofanira kuti mupike life in prison. Ngatida izvi. Ndoda kupindura nemubvunzo. Panyaya mandibvunza. Mune mwana wenyu ne 18 years imwimwe. Mwana wenyu zvaine 18 years obva aende kuendiswe pamwiri ngeuyo. Aitiswe pamwiri noyo gara 2 days obva arambuka mutambireri. Mutambire. Tukatambire mhosva mwana wenyu. Simuka yenyu bamba. Batenze wenyu. Mutaure muchidaidzisa. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Dada yenyu pasi mutsanangudze nyaya yenyu. Maita basa. Pamusoro iyi ndine problem ye language muchandiregerera shona painondi ndinozowedzera maybe nechirungu. No problem. Attend. Ndachikumbira also kuti ndiverengezwa ndanyora pasi panapa kuti kwase kutsanangura musha. Okay. Okay, zvakaitika ndezvekuti ndakatumirwa message pafone nemurume anozviti ndipapa Emmanuel anoti ineba yangu yekumba kwangu kwadzere yatinoti greenhouse. Achindibvunza kuti akaona vanhu vachivaka kustand kwamatika. Zvakabvunza kuti makava authorize here mangatengesa nzvimbo iyi here. Ndikati handina kuauthorize zvakadaro. Ndikati maita basa. So kune murume anondishandira for about 11 years mukoma Farai. Sanda vanotuma mukoma Farai vari kune imwe nzvimbo yangu iri kumakaya kaya. So ndikava ndavatuma kuti vaende kunocheka kuti chii chiri kuitika. So vaenda vasvika pastand vakaona vanhu vachivaka. Vakavabvunza kuti muri kuvaka, who authorized you to build here? Vakaramba kutaura. Varamba kutaura, then ndikabva ndati aende kwasabhuku matika kunobvunza kuti chii chiri kuitika. Ndobva vaenda ikoko to make my inquiries kuti vanocheka kuti chii chiri kuitika ikoko. Then vaudzwa zvavakaudzwa ndokubva ndati vafonere anonzi Pastor Eddie anorana maprojects angu. Ndakamboenda kuSouth Africa kwenguva for 5 years. Saka Farai na Eddie vakabva vabatana kuti vafambire nyaya iyi. Then vakanzwa kuti kune mukomana anonzi Emmanuel wandisingazivi. Zvanzi ndiye angachitengesa land iyi. Achiti ndiri baba vake ndini ndamuauthorizer. Chechipiri kuna agent anonzi mufundisi Kazembera. Vanove ivo va like an agent wekutengesa mastands awa vachifambidzana na Emmanuel. Vobva vaenda kwasabhuku matika. Vono kuita kuti zvese zviite authentic.
handiti, to document it to the right. Then the other thing chandakanzwa kuti vanhu vacho vatengesera stand ava, ndakanzwa kuti vanhu vacho i16, ndikuzwa naFarai naEddie kuti vanhu vacho vasvika 16 vari kutengesera piece of land inoita I think about 2000 square meters. Vese vanhu ava vari 16 zviri kunzi vakatengesera one piece of land in 1 year. Then ndakabva ndava nemubvunzo kuti Sabhuku Matika vangatengesere land vanhu 16 zvichiri pamutemo here. And on top of that handizivi Emmanuel Sabhuku Matika, I don't remember nchivaona nemaziso angu handidya ndadaro. Then ndikabva ndafonera naPastor Ed vatondiudza zvese izvi zvikanzi vamwe vacho vanhu vaenda kunzvimbo kwangu uko kwamagayakaya vapegerwa futi pabhuku raSabhuku Matongera, vapegerwa navamatika vekunoku kunzvimbo yangu yeuko. Ndikabva ndati no, this is wrong. So nyaya yacho yakasvitsa, ndakati iendese kuma-authorities. Yaendeswa kuma-authorities, vakaripota kumapurisa, vakaripota naSabhuku Matongera. Then Sabhuku Matongera vakati samona to come. Ndogara kuHarare. It was on a Sunday, I think, or on a Monday. Vandisamona papa the following day. Ndakabva ndadrive ndauya kunoku. Ndauya kunoku ndakawana kune 4 vanhu vanoti vakatengeserwa mastands. Vese handivazivi. Avabvunza kuti parume vakatengeserwa stand ndamulangeni. Ndini mulangeni wacho. Then Sabhuku akatigarisa pasi kuti vatibatsire panyaya iyi. Zvikanzi vamwe vacho vanhu avapo. Ndikati aiwa, Emmanuel handimuzivi. You guys ifraud, makabirwa mari nemukomana anonzi Emmanuel. Tadaro ndikabva tati tichitaura padare iroro kuti nyaya iyi ipere, tikabva tadecide kuti ma-stakeholders ese vanhu vari involved zviri nani vange varipo. Tikati sisi mimi matengesera kune 4 vasitengesera nzvimbo iyi, it's good. Then kuna agent vakazembera vakabva vauya futi, ndikati which is good. Wechitatu Sabhuku vanga vasipo, anotengesa wacho seller uyu Emmanuel andiri kutatumwa neni anga asipo. Tikafonera Emmanuel pafoni pake, tishandisa mafoni akasiyana siyana, takashandisa yeava I remember nditi nevamwe haana kudaira foni, tikasiyana nazo. Tikafonera Sabhuku vamatika vakabva vadaira, vachidaira vakati vari kusakuvha mudzimai wavo asi kunzwa mushe. Then vachiti padaro mumwe mukadzi akaripo pazuva iroro akabva ati but ini ndaudzwa makiseni kuti vari kuinyanga, vati vari kuinyanga ndizvo kuti vakati vari kuinyanga that very morning. Apa vakati vari kusakuvha. Tikabva tati since tiri kunoku hamukwanisi kuuya here kunoku, vakati handisi kukwanisa kuuya ikoko. Tikati alright, regai tikufonerei back. Tikataura naSabhuku Matongera toita sei. Tikati since tine mota, why tisingatori delegation maybe vanhu 5 kana 6 tidrive tiende kwavari ikoko kuita kuti varume vavabirwa mari vaite closure. Takufona phone yapa voicemail, phone ya voicemail kusvikira ta give up. Afterwards Sabhuku vakabva vati kana yadai nyaya inonesa kuti ti conclude, since iye wacho akatengesa hapo, iye wacho akaauthorize hapo. Now zvadaro tikabva tati zviri nani nyaya ite sei iendeswe kumberi. Ndoko makafonerwa baba. Actually patakafonera vamatika ndakavabvunza kuti baba munonziva here ndini mufundisi mulangeni. Zvikanzi voice yenyu nenhamba dzenyu hazvisi kupindirana, but kune munhu ari kuSouth Africa anonzi ndiye mulangeni wandanga ndichitaura naye. Munhu wacho zvanzi anotaipa neshona, ini shona kutaura ndinotraya but kutaipa inotondinetsa handikwanisi. Then shona inotaipa pamamessages acho akaratidzwa neava varume hazvienderani neni. Nhamba yacho yekuSouth Africa ndakabva South Africa 2019. So I'm here in Zimbabwe, ndakugara kuHarare izvezvi. Saka mamessages acho anonzi mulangeni wacho handisini. Ndokubva tasvika ipapo tikaona kuti hatikwanisi kuwana closure, kwatakakufonerai baba. Takufonerai kuti tiwane kuti nyaya iyi tingaite sei kuti tiite closure. Then makabva matipa date rokuti uye panapa. Then ndiri kuHarare ndabva ndafonerwa naEmmanuel. Achindifonera ari kuti ndini Emmanuel, ndakanzwa kuti makauya kwaMutare, why musina kunditsvaga. Ndikati aiwa takakutsvaga nenhamba dzevamwe vatakati navo padare. Zvikanzi handina kuona nhamba dzenyu. Ndikati ichokwadi I didn't use my phone number because handina nhamba dzako handikuzivi.
then ndikati nondiziva here ndine recording yezva ndikutaura izvo akati handikuzivi imimi ndikasaka now why uchiti wewe wakatengesa nzvimbo uchiti watumwa neni usingandizivi zvonga zvaripo wakandituma then takadaro zvanzi uya kucid izvezvi kwamutare tionani wai maenda kumasabhuku because makavatenga ndikati aiwa inyaya iri muconstituency yavo that's why takadziripota kupi ikoko kana uchida kunoona no problem ngatsangana ikoko musi wa24 zvanzi tosangana ikoko zvanzi wai usingaendi kumapurisa wakatenga masabhuku ndikati aiwa this was the last thing yandakamuudza kuti aiwa kumapurisa actually takatoripota kwachigodora kumapurisa we did both kunana mambo nekumapurisa kana uchinga kuti atina kuripota kumapurisa chienda kwachigodora there is a case urutotsvagwa you can go and submit yourself zvakanzi aiwa tichasangana panapa musi wa24 ndozvakaitika baba muri kuizwa here nyaya unoda kusungura kune masese nekune munyunguma inasekoroti tinofamba kanjani Immanuel wauya here panapa Immanuel ndakataura naye ndikange ndakamupa date relast Saturday ndikazomuprospondera nchiti aiwa handisi kuchaitai kuenzanisa iwai muripo pamusi wa24 ichematika ndikawaenda kuwasendera samoni kuti vange vari pano vakakundikana kuti vange vachinge vari panapa padare nhasi zvichireva kuti hakusiri kubatikana asi kutoti kutozvidza kana kuti kutonzvenga tiza zvino kazhinji kacho nyaya haitizwi nyaya inomirirwa yopedzwa ogara zvakanaka ungaita semhembwe uchiti svetu uchandosvikawo madhaka pazoti pfe diti rese rakazara madhaka iri kwautokubatira ipopo Immanuel uyu waigarepiko Immanuel handaasingamuzivi ndakatanga kuzwa nezvake after nyaya iyi ndakaudzwa kuti aigara kumba kwangu greenhouse achigara nemurume aripo panapa anonzi witness anove munhu aiuya aishandira kune a lady wandakasiya ari in charge kumba yangu yegreen anonzi Pauline kwaakabva ndakabva ndakumbira mumwe wekuchechi kwedu ari panapa Solomi kwandakavakumbira kuti nditarisirei just to care for the house vakaone munhu aivashandira kugarden vachishandisa kuploti kwangu kuti kuita kurima iyeye mukomana ndiye vakamutuma kuti aite sei agare kupi kugreenhouse mukomana uyu ari kuti kwandamubvunza nhasi ari kuti uyu Immanuel mwana we like shona pamwe anokwanisa kutaura kuti havanozivana sei since ari pano kuti anozivana sei naEmmanuel kuti ukama hwavo uri padere ngauya patoni garai padhuzeyo kwako nditonga munofunga mutori nemibvunzo yakati wandei munotondipindura ndimwe tingatotanga naye wacho Immanuel munomuziva here ehe munonzanisa renyimi witness somewhere wandimwe padora ehe wazviunza mwegasa bhadharai mari yedu mune samoni mumwe ati kwatumirwe samoni bhadharai mari yedu ari waita nyamba zvichinyorwa zvazvo kunoku chitupa chechi muchapiwa Immanuel munomuzira kupi Immanuel mumba medu inini na baba vake tiri mukoma nemuning'ina takanoshandisa seri mekuti chatongeda sei mushandisa kuti sangwemi ya takasiyane kumafathers saka usiyana mafathers kunoti masene masiyani uyu baba wake ngewe kwa Rubvuwe inini ndiro kwa Sangweme baba wangu mumba medu takaberekwa 35 sikana makasiyana kumadzimai ere kuti makasiyana kumadzibaba takasiyane kumadzibaba saka masene menyu akafanana aiwa anosiyana makasiyana madzibaba alright madzimai ndio ana mai ndio akafanana mai ndiamwe Ingo step mother ingo ani alright it's okay right imi mishiti pa itizwe mu makanga uyu Immanuel waigara kupi Immanuel waka kumba kwao kuno kuko kwaikanga rugara ndi waigara nemimi
Zvakanga achigara nemimi wakanga arugara muridzi wepamusha akanga achizviziva here? Haana kuzviziva. Haana kuzviziva ba. Dai akafuma akafa ipapo mwaide kutaura kunani? Ndakashaisha izvi. Dai tangotombata kai. Alright, ngatiende. Nhasi unozvapara mhosva musha mwano inoripwa ndiani? Ndini ishe ndatouya ndosaka ndiri panapa. Zvakaoma sangwemi. Ihanzu here. Kutengesa kwakanga kuri kuita manyo mastenzi mwakanga murundika mwese imwe. Ishe ndinotaure chokwadi. Ndati mwakanga muri kudya mese. Pana emanyoro muri kupaziya. Ozvizvi ndikamupa mapurisa ozvizvi kwakwire bhazi munosvika muchiti manyoro riapo. Ishe achipedze nyaya dzake pana. Ya ishe ndaikumbirawo kutaura. Ndati munopaziya? Handipaziyi. Munotaura kuti? Because nhasi chaiye tikatotanga kune kumasuro uko kwendinobva kudoro kune dzaakaita pamusoro pangu. Muno macho une dzimwe futi dzaakatopara paakazobva ipapapa dzakatowanda. Kumba kwacho une dzaakatopara. Alright, ngatifambedu. Garayo papo ndimbomupa nguva yekumboti femeni, ndombomba space bichana. Ngatiti imimi ndiani? Precious. Precious ani? Wakamira Precious? Precious wakatenga mari stand 3,600. Nyore pazasi pacho papana Precious wanyore mafigures 3,600. 3,600. Ko Goshombwe? Ina ndakanzi 1.6 ndakabhadhara 1.4. 1.6. Nyore 1.6. Ko awo ndiani? Gora. Mari gora yakatenga stand 1,000 pana gora. Kuti munhu anaite basa rake tarise mberi noite wakazembera mune stendereyo papo imuri agent? Handisiri agent. Makatenga stenderepo? Handina stende, tingati ndaitenga because vanhu vendaienda navo dzakaita sehama dzangu handiti. Saka vendaenda navo dzanziri hama dzangu. Ndokutenga, titaitenga, ndokutenga. Makatenga mari? Makabvisa mari. Aya, handizizi. Ndaivaperekedza. Imukaramba muri agent handiti azviti. Kama kuramba. Handisiri agent. Ai, saka maizoenda neni sei musiri agent. Ndokufembera. Ndakabvisa 1,500 ukandiwitnesa. Echiti mudharo echiti Imwechete akapawo authority namudharo wake ari kuSouth. Then Sabhuka atati mudharo wake ndomuziya. Matsamba acho ari uko. Atine authority. Usaramba. Uku zviriko kumapurisa uko. Mastatements ariko. Ndina nofunga ndina ndiri kubvunza wamunhu mukuru. Wamuna. Okay, taurai. Wamunhu mukuru. Okay. Wadoramba pana pandi. Mastatements. Wakatenga imari? Imi mti makaitirwa agent nawo? Makabhadhara mari? 1,500. After 50 ripa. Zita renyu ndiani? Eugene Matinyadzi. Matinyadzi. Ko awo? Akatengeserwa 3,900 but ndakabhadhara 3,100. Ana mbuya nyarara yapo? Ndakabhadhara. Ndakatengeserwa 2,000 ndikabhadhara 1.5. Mzimiri mati mari? 3,900. Ndakabhadhara 3.1. Uri kutaura rimwe zita. Ndopane mamwe maconfusion. Mariam. Ndiyo 1 yanda. I'm sorry you hate me. I'm very sorry. I'm sorry. Wamwasha mari? 2,000 ndikabhadhara 1.5.
Pendadobvunza ana baba pamusoro iyi. Ana mbuya pamusoro iyi. Pai pendadobvunza pekuti ndazwe mari dzataurwa apa. Iro chihwarira raitengeswa ratengeswa futi here kana kuti apa naapa naapa. Nzvimbo 1. Nzvimbo 1. It's very bad. It's very bad. Sabhoka echisaina manje. It's very bad. Wozi ndikatenga kana nzvimbo ka. Ndogonongotenga kadi ndorwa pasi ndozoya ndichita development. Iya itora advantage yekuti apana. Mazona. Ngati chedare rimwechete. Mapurisa muri panere. Marona advantage yaita. Mapurisa. Ndoti mpenda kadipanda. Papa sina munhu anditi. Mapurisa pinda mukati mevanhu. Papa sina kana munhu anditi. Mbonyarara munotaura mabhuku. Precious ndongwe ndiya. Uri pano? Ndimatengesa mari. Makatenga 2000, 1000 and 1.5. 1.5. Ndakatenga 2000 kabadara 1.5. You're 2000. Sema figures mastenza ashishaya. Ernest Manzanisi. Pangu ita 1.5. Ndakabhadhara 1000 kutanga ikazi 1.5. Ernest Manzanisi hapana. Vanhu bagora. Brighton akabhadhara mari. Alright, muzotipa figure yacho. Right, ngachida izvi. Ndezve muri kupinda makamera, musataurisa ba. Ngatifambe takada izvi. Amulangeni zvemataura ndazvinzwa. Hondo yetinoda tisangana naye panapa ihondo yevanhu vakatengeserwe minda. Vanhu vachitenga minda vana dambudziko ravainaro. Munhu ari kutotambudzika kutsvaga pekugara. Mari yake ndo yakuenda kosafira futi. Pane vanhu vanenge vakatengesa. Mastenzi akatengeswa zvinoti yekwadzere. Pane pakatengeswa here? Mamatika pane pakatengeswa here? I1 stand yesiri kutaura kwamati. I1 stand yesiri yakatengeserwa vanhu vese vavo. Yes, nevamwe vasina kuya ndasi. Nevamwe vasina kuya pana baba. Stand pa stand iri apo iyo. Ndimero ndakataura naye pa phone muchiti pane munhu mwakapa stand iyo. Yes, ndini. Munhu wacho aripi? Aripo panapa. Ngawe yagarapo. Nandinyanyo kupota nchikanganwa zvinonga chitora sozi kuti ndakataura pakati ndikataura pakati zvinenge zviri stand ndima akatenga imimi. Mbobva machizotengesera uyo. Yes. It was more like kuvapa because vanga vachindi kwanakaenda kuSouth Africa ndidya. Vakasara vachindibatsira kuchengeta farai uko. Kwana achichengeta uko. So neni in a way yengovatenda. Vakandipa small money kungoti, and from that time tinotera zvese up to this day ndiwo ava. Pemakasiya imi muri pa stand makazopa makasiya painani? Hapana wandakasiya aripo. Pakawakwa? Hapana wakwa. Ndaingorima mbichana. Mane nguva yakareba sei matenga? 2014 then 2015 ndo pandakamboita kakurima rima nemakore aingoteerera yende. Shuwa mungagara makore akadaro ane mbavha dziri muno mudzidza kutengesa kwamastenzi muno mukano kabvunzo akoma naye social media anomutaura kuti nyaya yatopa mukombe padaro pangu panapa handichazi mastenzi. Ndiri kuemphasize munhu kuti uchingotenga nhasi mangwana aisaka temporary toilet kana kuisa foundation pazikana kuti pane activity iri kuitwapo. Nhasi unotarisa nzvimbo yenyu yaende kotengeswa. Haina munhu ari kutarisa. Yakatoita sebe no man's land. Vanhu vari kutengesa nzvimbo yacho ndisabhuku. Sabhuku wacho pekuti timugurire kuti vanhu vavagurirwe pekuti vanga vachigara pamba pasabhuku pacho vakandoita wanga tsuro mubhuku rufamba rokugurwa kwamapeji. Hapana pekumugurira. Iyo mulange uyu ndiani uyo changu tongeda watotiza waenda. Mune risiti yemutero here? Marisiti yemutero ndina. Makapesera badhara reni mutero wenyu? Gore
Mwaibhadhara kunani? kuna Ashiana. Ashana achidaifa ronga ichada panapa. Saka nyaya iri panapa ngeyekuti vanhu ava chimiro chavari vanhu vakatenga mastands. Paitenga mastands zvakanga zviri kubudikidza nekuti munhu waatengesera wacho achiti akawirana namulangeni. Ndo chimiro chiri paground according to the statement revanhu ava. Vamulangeni vari kumurambira kuti handini muzivi munhu iyena. Woitwa sei munhu iyena kuti hamuziva mulangeni iye munhu iyena aigara pamba pawo. Gara kwaita pamba pawo ndopa vanobvunza ndabvunzawo Sangwemo uyo. Ndope ndakuda kunasa kuziva chokwadi chese nechinangwa chese. Ava vanhu vese kutenga vaka havana problem yakanyokura ba. Problem iri pakati pamulangeni naSangwemi. Ndimi munotokwanisa kutonditsanangurire chokwadi chakanyatsokukwana. Nokuti kubva kukweka kwakaita Emanyoni chitaura naye pafoni nini. Wakantaura ndakaauthorize ndiani ngemuridzi westand. Ani akati mulangeni. Ipi munoita nezvei? Ine ndinomufundisa. Wiche chirudzi? Yepentecost. Audio renyu remakanga muri kudetsera naImanyoro ndakaripiwa. Mukange muri kweshana muchibvunzana. Muchizi titumire madetails ako paapp. Tinge tichipindurana chikuziva kuti ndiwe. Muchizi mune amene hanzi ma stakeholders. Emine zvikwereti nawo. Munaziya here? Mukabvunzwa maererano neanhu anogara pagreenhouse iri madzero moti manext door echi ndianani akazotaura kuti kuna ana Mundodzo anagonai anani pafoni ndiri kunyepa here. Zvichitoriwo toti pakutotaurirana kwenyu mupindirana kwenu naImanyoro patori neshort tambo dziri kutotadza kutotachana kuti mupinde panetwork mese. Mukasvikira pakuti makazopedzisirana makuti ngatisangane pamusoro 24 panapa nhasi. Zvokuti dai anga uya ndainase kuva ndine chokwadi chaunasoziva kuti ndimi here kana kuti hamusirimi. Because iye uri kuti mulangeni yena uyo mufundisi. Wakapera kukuruka mari dzaamwani zvokuti patori neamwani anofanirwa kunge ari masoja nenei vari panapa. Akanga achitozi ari kufanirwa kuti auye aonana mulangeni yena uyo. Asi zvaari kuita mulangeni yena uyo hamumuoni. Pane umwe waakutambiswe front. Kuti ndiwe mulangeni iyo uchaenda wamirira nyayo iyena achabudi. Nekuti akangobuda pachena chete make sure kuti nyaya iri kutoita police case. Saka ndoda sobvunzisa kuti mufundisi. Kana muri imi makaenda koti Imanyoro atengese mastands. Ndo kufundisi wacho. Imimi munoziya tsika. Kunyangwe pamutauro wenyu wechindewere. Kunyangwe pachikristu chaipo munoziya tsika dzeBhaibheri. Mutemo unotaura kuti munhu uchinge wakagara nemunhu pamba pako, uchinge uine mushandi pamba pako, enda unotaura kuna sabhuku. Kuitira mangwana munhu achafuma akubira. Munhu uchafuma aende kofa ari pamba pako, ucharwara. Haugoni kutaura naSabhuku pamusoro pemunhu yeye. Saka unofanirwa kuti uende kwaSabhuku chinotaura. Imi makaenda kosiyawo semushandi pamba penyu. Iyena wakuende kotaura umwe munhu. Wakuende komuchengeta. Munhu yeye amuchengeta, munhu yeye akwasiya aparamura mhosva. Sabhuku hamuzivi. Waizikana here neSabhuku munhu wako? Wanga asikazikani. Nhasi wapare mhosva mudunhu rangu ndoita sei? Une mhosva ndiani ipo papo? NdiSabhuku here? Ndiani? Ndimwi. Ipani hape kugara. Arume hape kugara. Nhasi doti abve umwe naumwe ari kuende koise hoko pamuta pake. Kona vanhu mari iri kuma more than 20,000. Kwakatobva kwacho wakatobva ndofunga wakabva achindete zvimwe. Unokuva kuita zvimwe. Ozvikudora mutoti wasiya akandiitire zvimwe futi. Kwariko kokutoporongora futi. Munhu rugara kundogara kaupenyu konge tsuro. Ene time unovhurukiswa nemukachitiza achienda. Handikwanisi kuti nditi vanhu vakabhadhara mari vashayiwe chevanovana pamusoro pemari yavo. Chendakadzidza vanhu vari munomu, wandinotungamirira mudunhu mangu munomu, vane kahutsinye kekudya mari dzevanhu. Jasi mahara munhu osafira mari yake. Yakaita 20, it's almost about
366 days munhu ari kushandira pagore achidya munjonjomba make kuti ndione pekuisa musoro. End of the day zvobva zvaenda kuita zvese into fine. Hatitarisiri zvinenge zvakadaro. Zvinenge takudodoti vanhu avaone pekugara. Zapera. Ozi ndine imwe ndiri kuita pachitaka cherapo. Yakanofanana neiyo naye futi. Munhu akandoenda kotengesa nzvimbo dziri dzake. Ena zvati barabada watiza. Muri dzonzvimbo akati nzvimbo ngeyangu aitengeswa. Aya arikude mari dzawo. Arikude nzvimbo dzawo nekuti wakadzishandira. Ishe matika ndizito akapindire chipa nyaya dzakadaro. Ndisabhuku muridzi wedunhu. Zvendinogara ndichitaura. Masabhuku zvichakurwadza izvi. Masabhuku zvichakurwadza izvi. Zvakwende pairi. Sabhuku wangu wapinde mujera. Ifraud. Andari chinyepa. Handisi ndamusungisa inini. Wazvisungisa ega. Handikwanisi kuita basa ndakahwanda nokuti ndisabhuku wangu. Ndokubata nemhosva yako, wotongwa nemhosva yako, ndikabatwa neyangu ndotongwa neyangu. Ngoti mangwana sazoparapa. Ifraud iri pachena. 1 uripinda mukati, 2 sabhuku wakubva. Sivyo seva ndawadikani munhu ane fera rakasvipa. Uye konyenge mukadzi wangu. Aibe. Azviiti zvinhu zvakadaro. Wakatonyanga mukadzi wenyu. Ndiwo unyenge mukadzi andi wakabvewo nokuye koteta bhuku mwangu. Zvinezva. Zvakamboitwe kwani chikutaka. Ai. Alright. Akazambera. Ndauda kuchita tichifamba 1-1. Alright. Mwamuri agent imwe. Pandinoda kuti nditaure ndibudise. Pandinoda kuti nditaure ndibudise ndepekuti ava Ishe matika vanowaziva here kuti nzvimbo iyo ndeya. Vanozviziva. Vanozviziva. Kana vachizviziva ndakafonerwa. Mfundisi ndimi munozivana nevanhu vakawanda handiti. Nekupana vakandifonera iye mukomana. Munozivana nevanhu vakadi wakawanda. Kana kune nzvimbo iri kupi? Iri kuno. Saka ndakafamba ndikasvika kunzvimbo kuyawo. Ndasvika ikoko. Ndobva ndatarisa kuti zera rako iri hauiti baurichi uri mwana mudiki. Anotaura kuti aiwa nzvimbo iri kutengeswa. Ishe ari kutoziva kuti nzvimbo iri kudini iri kutengeswa. Ndobva ndamurambira. Ndobva akonekta naIshe. Munozwa zvakanaka. Ishe ndokubva auya paground. Ndobva ati nzvimbo iri kudini iri kutengeswa. Wabva abira futi neni futi paimba yegreen iripo. Panonzi ndo pamba pani pake mukomana yeye. Zvikazi tikutobatsirana kutengesa nzvimbo iyi. Baba vacho vari kuSouth Africa. Zvinhu zviyi zvine mapepa azvo. Saka imimi sezvo muchizivana nevanhu vakawanda. Kana maona munhu anonga achida nzvimbo. Ishe wacho aripo. Kana maona ari munhu ari kuda chi? Ari kuda nzvimbo. Munongomuunzira. Moti munounza otenga. Ishe wacho achitaura kuti tine connection na baba vacho mapepa vanazvo. Tikutobatsirana naye mukomana kuti nzvimbo idi itengeswe. Right. Ndobva paita mamwe mai Mr. Mai Mtukumira taipinda nawo kuchikanga. Pakuzoya Mr. Mbusa varipo era? Uyai kuno. Oh sorry, mira yenye koko. Understand oya akatenga. Understand oya ipapo. Ngawe hapa. Ngawe hapa. Na zvinhu. Unotonga nyaya dzamwana ari kunze ane nyaya dziri mukati muyai mu. Pana vamwe mai vaunza vane na Mr. Gwenja. Wane nyaya yemasenza pa uyai pambera. Bagarewo mari zedare Uskana. Tikanzapa ndopa papake. Mr. Wamatika vanowaziva here ndopa papani pake mukomana yeye. Mazvona.
ndobva vaita Mr. Mbutsa ndine hama yavo vatinopinda navo kuchechi kwedu, right. Mai vaya ndokubva vati mufundisi kana mukandinzwirawo ane pekugara, ndine hama yangu iri kutsvaga pekugara. Ndikati pane paripo ishe vakatopasisa pakatotaka, ishe vakatopasisa kuti nzvimbo iyo yakadi yakanaka yakachena. Mwana wacho aripo ndiye ari kunzi mwana iyeye na ishe vatori kubatsirana kuti nzvimbo iyo itengeswe. Ndobva mai vaya kwabva vatoya nehama dzavo idzi, right. Vauya nehama dzavo ndobva tatoenda kunovapangidzira. Wobva wabvunzisawo zvakanaka-naka, zvakamira sei, vasvika panzvimbo paya mukomana varipo kazi kana muchida kuti tiende kwaishe zvakadi zvakanaka muende kogutsikana, right. Nina Mr. Mbutsa tobva tadzika svika kumba kuya. Mr. Mbutsa mungandibatsirawo nekutsanangudza ndakutokumbira. Alright. Mr. Mbutsa wakamirira mai yake. Mr. Mbutsa vanotaurirana ishe aripo zikazi haiwa zvese zvakasununguka, baba mukomana wari kuSouth Africa tiri kutobatsirana kuti nzvimbo itengeswe neku greenhouse kune zvimakondiwa vakatosvika vese nemukomana vachitomaka ishe aripo, right. Tiri kutobatsirana nemukomana kuti nzvimbo itengeswe zvakachena, mapepa aripo ekuti nzvimbo iri kutengeswa. So mari iri kutumidzwa kupi? South Africa, right. Mr. Mbutsa vanoti zvakanaka, saka ndobhadhara ere mari pamberi ipapo. Ndokubva wabhadhara mari yavo ketu ndobva watopinzwa panyi mubhuku. Apinzwa mubhuku pakabva pasara chikwere chavaizobhadharawo mbichana. Ndizvo ka Mr. Mbutsa, pakasara chikwere chavaizobhadharawo mbichana, right. Ndokuzoya ndichivaona takakuti ihama yangu because tinaipinda nemudzimai wavo kuchiki, mudzimai waipinda muchechi kuchikanga, right. Pane namai vavo vari panapa, saka vabva vatatosangana pamonde apa. Mufundisi tavatofara zvakanaka. Munoziva here pane nzvimbo pane nzvimbo yakatonaka iri papi, iri pazasi apo, yakatonaka iri papi, iri pazasi apo. Zvakajeka here? Ndike zvakajeka. Pane vamwe vakatouya vakatonobhadhara pamberi paishe zvese vakatopinzwa panyi mubhuku. Then mukomana anodaidzwa tobva tatoenda nana mai vatobva kwatopangidzirana nzvimbo yakadini yakanaka, right. Nzvimbo yakanaka. Mai wabva watoti ndobhadhara. Ndikati aiwa muiti kuti mundipe mari, handisiri muridzi westand petakazofamba tese kudai. Vakangotofara kuti zvine munhu mukuru zvaari kudai, plus zviri kuzi ishe zvinhu zvese zvakadi zvakajeka, plus pane vakabhadhara pamberi paishe. Zikazi naye manje zikazi kuti mari yese iri kuuya ingobhadharirwa pamberi paishe. Vanhu havasi kuzopedza mari iya because anonge apinda mubhuku, wabvisa 500 wabva watopinda mubhuku, wapinda mubhuku haachadi kuzopedzisa mari iya. Saka ndaakuti ni munhu anonge auya obhadhara mari yake apedza ndomuendesa kubhuku. Ende ndozvaanga achiita anhu ese aibva aingozi wapedza obhadhara. Vanhu vakaenda vendakaendesa apo i6 apo 6 ozoya 1 kugreenhouse. Saka Mr. ndokubva vazoti mudzimai wavo ndo vaiuya echibhadhara, mukomana achitora mari echibhadhara. Saka vakazopedzisa vandizi igore ndizvo pakakuwara mai handiti muna January vakuchiuya nemari yekuda kupindawo mubhuku, but vamwe vakatera pamberi pavo vakanga vatopidzwa mumabhuku kudhara. Saka pavakazoya kuda uchipinda mubhuku, kuda kuzosvika paya ndo pakazoita kuti zvinhu zvisina kumira zvakadini zvakanaka. Asina kumira zvakanaka sei? Nzvimbo yainzi yakadini yakachena. Ishe chitotaura kuti baba acho vari kuSouth Africa ari kutotaura kuti mari ndaiona. Ameno kumafoni ane maWhatsApp ana WhatsApp. Mari ndaiona. Masona. Ndobva pazouya Mr. Mdzimiri Mr. Mdzimiri. Mr. Mdzimiri anga ane makombi akazi the hard workers. Ihanzvadzi yacho naye.
hanzvadzi yavo ndiri kubasa kwangu kuzuva yakasvika yachiti pastor kana mukandinzwirawo kune nzvimbo yekugara yakadini yakanaka munozondiudzawo. Ndakatogara hangu kumba uko ndizvo ndabva ndafonerwa basi ukasi no pastor kune vasvika kunoku vari kutokubvunzai vakanga vachimboti muvatsvagiro chi kana manzwawo pane stand modi vasvika pano ndikati ndinowaziva mai wavo. Ndobva ndatovataura pane nzvimbo iri kunoku yakanaka but Ishe ari kutaura kuti zvinhu zvese zvakatonaka zvakarongeka. Ndobva vauya nehanzvadzi yavo ndokubva vatotarisa panzvimbo pakadii pakanaka. Sabzimiri yavo tokaunda masteps avo zikazi right tiri kugupa apa vakawirana petu chizve makawirana petu chi 2300. Iyi mari imwe yanga yakutaurwa kwakungopa nawo vaitozwi takuwedzera mino zvanga zvakuitika 2300 obva wakatanga mavisa 1.3 handizvo ka 1.3 pawakazoenda kunopedzisa imwe yacho ndobva wapinzwa mubhuku right. Zvinhu zvakadii zvakachena vapinzwa mubhuku ndopawaizozwi ndakuramba ndichikuwedzerai right. Pabva ipapo vapinzwa mubhuku kudaro zvimwe zvezvo pakupinzwa mubhuku ndandisiriwo asi vakatopinda mubhuku varimo nofunga nemitero yakadii vakatobhadhara. Pobva pazouya nditicha mai vacho nditicha vapo saka vakaunzwa futi nemunhu wekupi wekuchechi waunzwa futi nemunhu wekuchechi ndikati pane pane nzvimbo iriko yakanaka ndobva watosvikawo topona zvikazi pakadini pakanaka padhuze neroad chichi Emmanuel uya na Ishe kwabva vauya nemota yavo kushopu ndikati mai vaya vakuda kunobhadhara Emmanuel na Ishe ndobva vauya kudaro vakuenda kutaura ndikaenda kuita maaffidavit zvese pamberi pakomishena kwakunyorerana yobva yabhadharwa pamberi paIshe aitomira ichitotaura kuti komishena wangu uyu kwautonyorana zvese yobva yarengwa pamberi paIshe ipapo zvidhindo zvake zviripo abhadhara mazvona right. Ndobva pazoya Mr. Gwenzi vakaunzwawo ndiri pashopa vakaunzwa nemukwasha wangu munozviona ndandisikaendi kuti ndiri kuramba pekuti agent kuti ndandisikatsvake vanhu vaunzwa ndobvazi tiri kutsvaga pekuita project. Mirai tifambe tese vakazembera tingaswera chichimira nivovo ndiri kupazwa pemuri kupinda pandakatarisana nakwenini kuva muri agent kwenyu imimi ngekwekuti ndimwe mwayaunongedzera apo pakamira zvakati. Dai makanga musina kunga makanongedzera dai musina kugarapo chigunwe chenyu ndo chaita kuti mugarapo ndo agent chigunwe chenyu imimi zvekuti hama yenyu kana shamwari yenyu iri kutsvagawo pekugara imi mukati paedmin apane kanzvimbo ndo uagent wachozvo moda kuagent wekuisa mafoni namba papore magetsere kuti ari kutsvaga mastenziona inini chandiri kuita ndepena ndiri kuedza kutaura sorry patinoda kuti tipinde isusu ngepekuda izvi toda kuti tifambe nayo nyaya iyi wozi nyaya isiri nyaya diki ba inyaya ndoda kuti igadziriswe chimiro chiri pane nyaya iyi ngechekuda izvi hondo ndakatarisana nayo iri pamusoro paMulangeni naImmanuel nekuti kuti munhu azoende koita simba rekuauthorize kotengese musha wemunhu imarume ndiri kuona sekuti pane kachitsotsi kari pa kana zviri zvekuti vaMulangeni naImmanuel vakanga vachiwirirana vaizivana wotengese mastenzi mari yobva yapinde mukambani vaMulangeni wakuende komize maoko bva ndode kuziyazve kuti vaMulangeni vanga vasingaziyani naImmanuel zvachose todoona sekuti tizive nekuti izvozvi kuti ndizokasika kuigreba pendakazotaura naMulangeni inini ndakanga ndatoigreba kare ndakatozofonerwa navatongera nyaya ndatanayo kare ndakuda kutotumire masamoni ndutsvaga namba dzeava pakati pevanhu vakatenga mastenzi ipo pavo pano umwe munhu ari kuwaka nemunhu asiri kuwaka vanhu ivavo pagurirana mugano kwayakaende kwetwa apa pano akaende kopinde mugano mumwe zvokuti patane kaelement kematemo saka isembo seutungamiri hatitarisiri kuona ropa richideurwa hatitarisiri kuona mhirizhonga ichiitwa
tatora kuti pauda kutoita mhirizhonga chinotopindira. Tasachiona masamoni edu tichinge takanyora kuti community code versus nhingi. Unonge uri versus nedare kuti kubvunze mibvunzo nekukubvise papfungwa yeuinayo kuti upinde mukati mwepfungwa dzevamwe. Izvozvi kutengeswa kwepakaita vamwe vakaita madevelopments vari kuenda mberi vachiwaka. Madevelopments ari kuita apapo maexpenses ari kushandiswa. That person acharifandwa nani maexpenses ari kuita ipapo. Zvoti 1 wadya mari yemunhu, 2 uri kunesa vanhu kuti vaswera rumatare, 3 vari kuita maonini madevelopments vane maexpenses ari kuenda kosafa. Toroti pagadzirisa vanhu vari padare panapa. Tinase kuonesana. Maoko atotanga tataura itisu. Tikadotsvake pane nyaya chaipo kaurimika. Sekuru ani sekuru Sangwemi ari apa aya. Aimbogara seiko nemukomana wamwatani please mwatani unoziva? Yes, Emmanuel. Kuti amutoshe ngoti atigare pana ndo pabhesi papi panapa. Arume ari kuziya rairya yese arume. Murumo is involved panyaya iyi. Unohwanda uyu. Next. Right, inini ndichide kuda kubate panyaya iyi. Ndoidzorera futi kwemuri. Kakawandisa maningi muchitaura masabhuku enyu kutaura kuti ivhu ritengeswe. But wari kuramba wachidaro. Ndakuidzorere kwemuri ndichitaura kuti imimi wayo ndakukufananidzai nembuka isina mazino ekuti inondogwauta chete hairumi. Wasidai mwairuma imimi masabhuku enyu aitya. Regerai chiruma manje. Pamusoro inini ndanga ndichida kuzotondi unatse kuona kuti pananzi Sangwemi na Vamulangeni. Ndinorasa kuti varume vari kuti hwanda vari vaviri but secret chaiyo vanayo. And otherwise munhu akati asiri pakati pedu uyu. Pakati pevanhu vaviri avo vakanatsobatwa zvakanaka ari kuziya pari but aida kuti arase umbo. Uye chepiri chandoda kutaura ngechinoti ndakuita ndakakotamisa musoro kuti mufundisi wangu waNhingiri wakazembera. Imimi mamusiri agent wongu kutaura kwenyu but indozodzoka ndoti panzvimbo 1 nzvimbo yakapimwa mama 6 mauyo achitokwana vamwe vakazouyawo but havangasingadzosiri munhu pawaisa munhu. Alright, regani timboanzverera zvekare asi ndandine nyaya kuti vasingaisa munhu pawaisa munhu kare. Ivo kunzvimbo dzacho dzevanhu ivavo. Havana kuisa munhu pawakaisa munhu. Saka ndovachiri. Havana kuisa munhu pawakaisa munhu. Ndakandiriko pakaitwa dare kwamachengano wakabuda pfungwa yekuti avo Vamulangeni neavo vari kusaidi kwanonzi Mr. Gwenzi vane relation. Mr. Gwenzi ndio wanga vari manager waMulangeni wakasara vachimanija maproperties aMulangeni ari munomo. Property kwamatengani nestand iri kutaudza kwamatika neimwe yekwadzere. Saka my question is Mr. Gwenzi vari kunzi vakatengeserwa stand naEmmanuel aigara paimwe property yaMulangeni ikwadzere waasingazivi. Agwenzi acho futi ariwo manager otengeserwa property yavari kumanager nemunhu waasingazivi. Saka ndopenda doti panyatsokwa pamusoro ndakuti nyaya iyi ingange inakura asi nyaya doko. Zvendoda kutaura nechekuti mufradhi ndi mukomana. Saka murume wazizi Sangwemi uyu waigara paumba paMulangeni. Mulangeni achisvika kuno tari chiri kuenda kuchikoro taimuziva achitora ana ese chinefandama yake echienda kutauni ari pasta. Saka kusvika pakuzozi wabuda muno mwere nyaya dzecapital basere dzake dzakaita pakabva pasara pasina munhu. Ndokuzoona murume uyu asvika kogarapo. Asvika kogarapo wakagara paumba ipapo echitengesa huni. Agara echitengesa huni anhu echitenga huni. Ini ndaidopisa ovhoni muna August gore rapera. Ndaidopisa ovhoni muna August gore rapera ndakaenda pana murume ndechiti ndiomuona asi wakazi ndobva ndasvika pana Emmanuel. Zikazi nemurume uyu Zandi Manuel murume uyu wakugara kuchikanga kwamai ari pasera. Handichaziya muzita. Asi Manuel wakanitengesera huni dzakapisa ovhoni. Ndaanitengesera huni dzakapisa ovhoni. Manuel unoenda kuti tindo ndine chichemo. Ndika chichemo chavo nechezikazi ndimwe rudzi rwesabhuku. Ndine nyaya iri panapa aMulangeni akaenda south. Kuuya kwavo kunonetsa nekuti une mhosva munomu iri pa100. Saka zvane mhosva iri munomu uri unditumira maoninari apa ari kuti tengesapo stand yangu iri pani yanga iri ya Victor Makedenge. Saka ndikati nyaya yako yakaoma.
iwo wacho ukatengesa unoenda mari inoenda kunani, asi Manuel wakati foto rakanipanzira nemurumori apo ndokwaendesa kozazi mari inoenda kutown, ndo uyu ndiye unoenda kosenda mari kunani, kuna Mulangeni. Changu kutsvaka makastoma ndichidini, ndikati azvine tsiba, nyaya yakuenda pana Frati mukoma angu inini. Aenda pana Frati, takasvika pana Sekuru Maina nemapurisa awo. Tasvika po vataura nyaya yawo. Frati ubva atomboita nharo zasi iwo zvinofambiswa sei, zikazi anosenda mafoto. Kusenda mafoto kwaanoita anoenda kosenda chidini kuti uziye, asi mari ndiri kuendesa kunani, kune murumoyo. Indava ndabvapo Manuel ndaana kutoita zveovhoni yangu, obva asare chiwirirana. Ndakazondona kupegerana chichi kuti ari kupima mamita zakadai, nekuti Mulangeni wanga akataura Manu kuti mukadzi wangu uri kurwara uda kuitwa operation, yaruda kurwara mupeno problem mudumbu. Ndakatombozvitaura ngari kwano ndi witness zvaruda kuti mari yashota chitengesa stand utumire upe murume urapo uyu mari. Then ini ndautoita zvangu zvendaita, ndatiri kuwaka imba iriko na Gwangwara. Uyu mubhule vazoti pane chinyi, pane mukomana uruda kudini, pane mukoma angu aruda stand. Ndikati pane mukoma nozi Manu unonge anayo, asi Manu kutaura kwake uri kuti ndakuHarare. Kureva kuHarare kwani kuenda komona pane mota yari dondipa yari dofamba nayo, muzona. Saka zvadaro manje ndakabva ndaenda kudini, nyaya yobva yatanga utoziva stand yanetsa. Ini nemukomana takabva taenda kwaAshana, ndikati Ashana tipe ntizwe panyaya yestand avo. Zikasi ini kuziya kwangu ngekwekuti Mulangeni wakambotengesera hafu umwe mukadzi, ndokuziya kwendaidini achibuda munomu. Ndobva tatobuda nemukomana uyo, ndopakuzoti Fradi aendesa anhu uko audio yakasendwa ndimanere kuzi endesa anhu kwaakaita uko here, ndopakazoenda kosenderwa audio yanimane kuzi ngaende kopindepi uko. Asi nyaya iripo ngeyekuti Manu wakaenda kozi unini, kozi nditengesere stand sezvo uri paumba. Aenda kavhunza ndikati imwa Mulange muruti Manu amumuziyi, asi Agasti kusvika izvi gore rakutokwana. Zvera kukwana gore murume uyu wanga atobva munomu. Manu ndiye wakasvika pakurorera paumba ipapa. Asvika pakurorera paumba ipapa kuzobuda kwaita munomu echienda uko. Ndo anatotata kuti tikati ruswera ushupana, otherwise Manu wacho uri Harare kumba kwani. Zvototi Manu wacho akazotosangana na Godi Harare. Kubva Harare kuya kopangidzirana. Ini vana manya ndikuona kuti ndiye Godi, ndiye Manuere. Vana tomuti ndiye Manu kupedzerana. Obva topedzerana ipapo ndibva ndadzokera. Mazona. Saka iyo chakundinetsa nechekuti Mulangeni akabudisega kuti maspenda ndakasira murume uyu nemukadzi SR3. Apa ari kuti Manu andimuziyi. Ari kuti Manu andimuziyi. Murume uyu uri kuti ndakanyudzwa ndi Manu. Apa ndiye rudhiraivhira Mulangeni wacho kuya ese kunoku. Iwo papoka tikapaonaka iwo akambonyudza futi mari dzecapital base pakutadzonyudza timastand utwo. Ndaitika basi. Baba vakati pari kuchipa chechi vakauya nemota vachichaga sendi nakule ndikati sendi tinadzo tine vanhu vane mastenzi vanokwanisa kukubatsirai. Ava vanakule vakagarapo vakauya kuna mudhara wangu ava vakakanganwa kuti mwari akanaka hake kuti anozoita kuti mwana wambodhomoka. Mudhara akataura zvakanaka kuti pandabhadhara ndepangu apa ndindo pamaneja, asi takashamisa kuti pabhadhara wai iye achipa maneja achiziva kuti ndepe muridzi, asi iye unopabhadhara mari kutengawo kuti pandiri kutengawo. Vanhu vanoziva ubva apinzwa mubhuku apa anofunga tirunga kakuramba takatenderedzwa ngaanhu ari kuziva zvaari kuita. Right. Chiri kuende kuitika ndechekuti matsanangurirwo aitwa nemukomana wokuti ava vagwenzi avo ndivo vari kumira samaneja waMulangeni, vanotenga senyi stand futi yaMulangeni asikatauri naMulangeni. Right. Chechipiri, nyaya iyi pane pendakasanganirana nayo, pana baba avo vane uchihudhu avo. Right. Vanga vaina vagwenzi. Right. Chakwenda kuitika ndechekuti pendakasangana navo vechitaure nyaya dzemastendi idzi, vagwenzi vaiti vaMulangeni ndinovaziva. Right. Kobva ataura futi kuti pane umwe mukadzi unonzi Barbara amenoti ndeupi. Ndakarizwa zita rekuti Barbara. Zvikanzi Barbara anogara kuGreenside. Right. Anzi anogara kuGreenside. Pakafonwa ipapo the very day yacho ndinawo ndakamirawo nawo ipapo. Echifonera Manu akati aiwa ndiri kuGreenside kuna Barbara ari kuite meeting yechechi.
after tozodini tozotaura ndiri kunyepaira vane chihudhu right. Saka chiri kuende kuitika ndechekuti Vamulangeni naBhabhura naGwenzi naManu vanhu ivo vari pamwepo vari kudya mari dzevanhu ava imbavha vanhu ava. Saka vanhu vakatonde mastendi iwavo vakatowinaka ngaagare mastendi imomo ngaape anhu mastendi vavanhu iwavo because vanhu ava vari kuziva zvavari kuita vachidye mari dzavanhu kwaudozoramba Vamulangeni Pastor Mbavha ndanga ndiri kuti muchidimbuka apa panonga pabude humbavha hunonga hwakanga kuti change pakati pusi tindori panapa tiri padhuze nepolice station. Ndaye ndiri kukumbira kuti vanhu vacho wese vari involved munyaya iyoyo wobva watorana wese uende kumapurisa unyatse kuongororwawo ngemapurisa. Handisi kutaura kuti kunoku mwaikorerwa, kunoku vanhu ngewenyu vandoda kuti inge ichinzi uku neuku. Uyobva oende kumapurisa, then mapurisa woitawo ma-investigations yawo vanhu vacho varipo wese wakakwana. Ndiri kuona kuti vanhu ava vari kuedze kuda kubira vanhu apa pachena chena. Kana dziri nyaya dzeminda kadzendi kumapurisa. Murikuona changamire kana akagarapo. Ndiwo anotodecide kuti atozanha yangapiwe minda yawo akatenga cho munhu ngapiwe pake pakakwanirana naye. Ndandikumbirawo mbobvunza kuti kuna Vamulangeni kune mumwe munhu anodzi kuti David Mulangeni ere kwani Imwechete. Zimbabwe yakakura baba. So inini andika ID yangu iri panapa ndini David Mulangeni andika vamwe vari kutaura vandisingazivi handivazivi ndoziva inini ari paID. Ndakuenda pekuti pemakatenga stand mamatiga inini ati makatengeserana pana sabhuku ndobva akupinzai mubhuku ngani kwataura sabhuku matika hawapo izvizvi but sabhuku matongera varipo vanogona witnessa kuti ndo vakakupinzai mubhuku. Sabhuku matongera nhamba dzechitupa dzemakanyora muchipinza awa mubhuku ndo dziri apo here pachitupa mama bodziona ere pachitupa awa ndo vakauya pamba pangu. Right, it's okay. Ndakatomunyora kuti igore ripi. Alright, it's okay. Ndira kuenda pekuti musoro takanga tichitaura nhau iyoyo tiri kumusoro uko. Awa tete vari kumashure awawo pabuda zita rekunzi Bhabhura ndo wainzi ndibhabhura musosho apa kana wanga wari panogona kuti witnessa wanzi namukoma wangu vari panapa pane munhu akafonewa akazi ari kugreen side achinzi Bhabhura ndo tete wacho warapawo but nhasi wataurwa nerimwe zita risiro. Then ndinobva ndapfuurira mberi ndichienda pane mukomana anodzi uyu witi uyu ndatoshamisikwa futi ari panapa ndinomuziva ndichibva padora kudora ndo kumusha kwangu kabvire kakatoenda futi kudora kwaigara iye wacho ari kuti zvakakakanganiswa naManu but Manu was not there iye pachake akatobva nerekodhi isinoonaka zvokuti mukada kutofota fola apo imadzisabhuki ukoko aigara pamba panhambu yakabva zvisinoonaka ndo pemunotarisira kuti unozoonasa kunoko here kumashure kwechikoshaisha. Pamusoro ichakamira ndisikazivi zvangu kuna Vamulangeni kuti pamwe masitende ekwamatika kwacho wakatenga kuna ani wani then uyu watiwo wakabva akakanganisirwa kudora nachatonge dai rahameno aizotora sei munhu akamukanganisira futi kuno kukuye kogara naye munhu ari kuziva kuti munhu iyeye akambodini imhondi ururambo chiasosieta nayo sei kuti yakambokusvibisa futi kumasuro koko. Pane nyaya isudobudiswa pachena bai nevanhu iwawa ana mai uko ndamudzingira panapa because hatigari naanhu anoteerere nyaya dzamwe asingatauri bai vatora muchitoteerere ikusi musingatauri saka basa renyu panapa hamuna basa pa endai kumapureti ndopindwa nditamari wauya retamari tamari uripo wauya iyo unopota achitombodivhura ngatipamberi shida izvi Vagwenzi ndevapi Vagwenzi tipe tizwe ndazwa kuti ndimwe driver ndimwe manager ndimwe zvedriver Vamulangeni. Pamusoro ichangamire ndoitwa Gwenzi Vamulangeni vachienda kuSouth Africa
vakazondisiya ndichimaneja property yavo iri kumagayakaya pachichengetwa nemukoma anonzi Farai ari panapa. Saka panyaya iyi zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndichitsvaga stand ndiri pamwe chete naFarai, iye wacho Farai anogara kumagayakaya, ndokubva taona mukomana anonzi Gopito ndokubva ati ndina tezvara wangu vanoziva vanhu vanotsvagira vanoziva mastands. Ndobva taenda vari pamashops pamatondo, tikasvika pamatondo ndobva taona vakazembera vari pano, ndokubva wati hazo chokwadi ndine vanhu vandoziva vakasiyana-siyana because inini ndiri mucommunity munomu. Saka tadaro ndokubva watifambisa nzvimbo dzakasiyana-siyana kuna natamba waguta nekungu kadaro ndofunga nzvimbo. Ndoda kupinda panawo ninapo. Pendoda kupinda nemumwe ngepekuti izvo. Imimi ndimwe manager waMulangeni imimi. Handiti? Makaotengwa futi stand munzvimbo mwaMulangeni. Right. Chakaitika ndechekuti inini ndanga ndisingaziwe kuti hongu ndakabhadharawo mari pastand inonzi ndeyaMulangeni 1900 cash ndandanzi 3.5. Maiziya here kuti stand ngeyaMulangeni? Inini ndanga ndisingazivi kuti ndeyaMulangeni. Mama nenguva yakareba sei muchishanda naMulangeni? Changa chiitika ikanyatsoutsanangura, nzvimbo yanga ndichiziva inini yaMulangeni ndeyekumagayakaya nekune greenhouse ndodzoka dzanga ndichiziva. Ngatida izvi. Imimi samanager ndotanga ndakubvunzai mubvunzo uri kumashure. Unenge wakarasikawo mukati mwenyaya yedu. Kana pari pakambani munhu anopedzisira kubva pakambani ndiani kana kambani chiziya vhara? Manager. Handi manager ba. Unopedzisira kubva pakambani, kambani chinge yavhara munhu anogeza matoilets. Unoziva kuti mweso mapasena wachapinde, mapasena wachaise tsvina. Tochizochiuya kana munhu aine makambani mairi matatu kana 4 kana kuti 1, munhu anoziya secret yese yekambani ndiani? Manager. Zvichirova kuti Mulangeni uyu paakatenga mastands ake kuti kwadzere kwamatika neuko kwamatenga nuko, imimi samanager imimi wakanga muchingoziya stand, wakanga muchingoziya zviri pamagayakaya chete? Ndanga ndichiziva ndeye greenhouse pauchiri nekumagayakaya, iye matika ndanga ndisingaizivi. Makanga musingaiziva? Ndanga ndisingaizivi. Mobva maenda kotengeserwa musingaizivi? So mukusaziya kwangu pakutsvaga mastands vakazembera, vakazondifonera vakati kune stand yandaona yakanaka inopfuura dzatatamboona kuna natamba waguta kwesoko. Ndobva ndasvika ubva wandinongedzera svika ndo place yacho iyi, ndobva wazonditi chiandei kumashopu tisangana nemuridzi westand. Alright. Imi mwaMulangeni munozviona sei kana manager wanyu achotenga stand yenyu? Maita basa baba. Chakaitika ndezvokuti ndati munozviona sei manager wanyu achotenga stand yenyu? Munokwanisa kunditendera kuti ndipindure baba? Pindurai. Yeah. Chekutanga asi manager wamabhizinesi angu ese kwandakaenda kuSouth Africa ndakati chisara uchitarisa chi apo pamagayakaya. Handiti? So achitarisa ipapo ari panapa haazivi nzvimbo dzangu dzese. Greenhouse. That's why I'm saying kuti pamba panganopaziva. But uyu stand haina kuvakwa, hapana anything. Why asingazivi? Handiti? Kune transaction yandakaita neava kwandakaenda. Handiti? Naizvozvo he as is checking achirana uko. She was just checking of the place chat. Kune kwakuna anonzi Pauline. Mambobvunza mubvunzo hamuna kundipa, handina kuwana opportunity kuti ndipindire. Sabhuku Sangweme sabhuku dzere vanoziva Pauline. Kwandakaenda ndakavasiya ndikati ndeuyu ari kusara panapa. Kwaakaenda Pauline ndokwandakafonera ava nawo kuti nditarisire chi pamba apa. Ndipo kwavakaisa chi mushandi wavo uyu zvadaro baba. Saka ava havazivi kuti ndanga ndine stand yanga iri kwamatika because hapana chakavakwa kana kuti anything nenyaya yetransaction iyi. Ngatida izvi imimi waGwenzi ndiko maisenda mari kuna Mulangeni kaimi kwete hamuna kupera masenda mari ani angatinyepera ka ito izvi zvekutonzi zita rangu ribude kunzi ndakasenda mari zvatobuda panapa kutotanga kutonongedzwa pano kuti aisenderwa mari nawo zita rangu rinobva rambobuda anyway. Ndokuti nditoriwo mumwe munhu akatopinda mubhuku rasabhuku matika ndikatopiwa stembi awakazembera waripo ndichibhadhara mari wanitozizivawo. Ndaizobhadhara mari sei
kune stand yandoziya muridzi wayo ndichibhadhira kune umwe munhu. Kubhadhara mari wani. Mukatora muri mumota kuti asi chino chimwe cha sorry. Mira ndokupa mukana ndini. Amudofi mwakamera unge chowa. Ndokupa mukana kuti taura ini kuti mukuru uyu chaakakanganwa kutaura pazvinhu zvaitaura akazoti abhadhara mari akazoti asi this place ndeyedu iyi ndini manager wechi kutoti kana achiti asi kuiziya ari kunyepa kuti asi kuiziya muromo kutanga kuti kana ati asi kuiziya is lying pazvinhu zvacho ari kunyepa zvachose akati asi kuiziya kana even murungu akati asi kupaziya ambotaura kuti ari kuziya panhu wani akazoti uku anokuziya bhozi kumba kwangu saka paasi kuziya kwacho ndikupi ivo vamulangina muzoti anoziya panhu wani chete vakazoti ko greenhouse kanza anoziya kunhu 2 ndekwangu what about apa pacho hapaziye sei kana imboziya kristu amulangeni imwimwe muri mvungumwa matengane muna akazangani mune 1 kwakuti iyo mune yadi 2 kuno mwaya umwe chafuti yadi nke 3 ndingavati vamulangeni maonere ndiri kuzviita ngekuti izvo vakaotenga nzvimbo idzodzo vachiende kozvimisa zviri pamaassets kuti nedzimwe dzenguva vachazondibatsira mukati mweupenyu asi zvaende kozvo chinangwa chakachizobuda manje tinopota tichizoona mwe makona chakazobuda manje pamaassets pava pakachizoshandiswa kakude kupfuma nemuto usina kufanira muto usina kufanira wakaenda kotambiswa mwanhu furani iwo bvasa raro makwati anhasi ndio takudotsvaka kuti abude pachena mira ndimbozwa musharuka uri yapotisa ndaida kuti ndizive kuti ndibvunze wamulangeni kuti wakatenge kuna sabhuku matika rini kwandakatenga land iyi ndanga ndiri kwamutare inini from 2008 up to 2014 sabhuku matika mukaona munaziva handivazivi ndikavaona that's why ndichiti nzvimbo ndakaitenga kure handidya it's been a while and wanga uripo at that time I'm not too sure kuti ndivapi mambo handidya but I was in Mutare from that time up to 2014 so ishe ndikutaurire ini ndakanga ndikutamba narume iwo sometime ndakatamba nawo ndakanga ndakajoiniswa capital base year ndikandigirwa 2500 ndiyo yakanga ichishandiswa kutengeswa maproperties iwaya idzi dzobva dzati zokwenda South Africa izvi ndakudyiwa futi mwana wangu aende kodyiwa futi kechitu uri kupazivisa matenzi akutengeswa iyo paari kuramba nekuti hatisi kuziyana anoziyana vanhu muromo capital base yona unongoambobuda nguva yapera iyo ati ndope ndakazoizwa of late ndope ndakazwa kuti aiwa uyu mulangeni uyu akanga ari South Africa aita on the run nyaya yecapital base yakudyiwa yakudyirwa futi kechitu yakudyirwa futi kechitatu nekechifofu futi back to arodzosa fuma wako oidyira futi kechitatu pane statement yekuti rikunzi nevabwenzi handipa pasitende kwamatika handiizivi patakaenda kwamatengane pana ari pazvikwere anoshanda pazvikwere wakati pawakabvunzwa navamatongera kuzi nei musina kundiudza kuti munzvimbo mangu mapinda vanhu because aiwa ini ndakasiwa ndiri mushandi panapa asi manager wangu ndigwenzi zvandakaita ndezvekuti ndakaenda kwamatika ndikaenda kuona zvatarwa ndewamulangeni ndikaenda kuona development iri kuitwapo zvandakabva ndakaiona ndakabva ndakafonera Mr. Gwenzi kuti ndiwazivise kuti ndo zviri kuitika ku sekuti ndiwakasara kuti wari manager andina kwasa ndosaka ndo reason yawakapa kuti andina kwasa kuya kwamuri baini sapo saka the point is vanozivana okay penduda kubvunza ivo wati zvaoni zvamulangeni handipazivi akaenda kwaashe ari 2 ayo murume nemukadzi echienda kuti stendi yangu yadini pakatengwa muruzona ndopakabva aenda kuti akapenda kubhadhara uninere ashe ndakazwa kutaura kuti pane murume nemukadzi waya kunoko echiti stendi yangu saka ndobata futi mumashure akaenda ari chuka mulangeni wayati uyu haapazivi asi ari kutaura kuti stendi atenga 2008 kwashi 14 handiti 8 akabuda muno 14 handiti echiti ndakasira uyu naaya aizotenga sei zuro rineri iwo akasirwa mukadzi akatadza kutaurire murume echiti unini nepamulangeni ipapapo asi akaenda pashi echitaura kuti ndaona padini apa mumashure ashe akati pane mukadzi wakasirwa hafu
iwo amulange ndakasiya murume nemukadzi, mukadzi ndiye wakapuwa hafu. Pambotaura ndakamboparima. Waizotadzere kotaura pawakapinda nepaonini before asati abhadhara. Chechi2 ngechekuti uyu ari yaenda kopuwa mare, aona kuti nyaya inogona kuzonetsa. Zvimwe akaenda kuona kuti pastor ari kuzindo ari kuagenda kuti nyaya itoigezerepi. Mani iwo chinyepa kwenda kunani? Kuna aya. Wobva ini ndoenda kunga ndiri kutsvaka stand. Ndatsvaka stand still mare futi rudzoka kori mumaoko mako indori mukambani. Mare iri mukambani. Inini penduramba pandakapadzokera ndepekuti hanzi takambonga muri kumusoro kudare unofunga kwa matongera anditi pane wabve kutaurapo kuti hanzi uyo mukadzi wakagarapo wainzi Pauline ndizvo uku but asi inini pendakasangana neagwenzi avo naavo ane chihudhu avo zita rekuti Barbara rakabuda ndiri kunyepaira agwenzi right. Saka ava ndo vakunzi Barbara uko ainzani Pauline murinatsopaona right. Vagwenzi ava andika ndivo vari futi manager wani wemastenzi vaamulangeni right. Otenga futi stendi yaamulangeni apa whilst Barbara ari kuziyana futi nani namani because the very day yacho yeyo kana ndiri kuti ava vanondiwitinisira wanga waina wagwenzi wacho wakafonera mani wacho echiti mani uri kupi mani aka ndiri kutaura green side Barbara uri mumeeting ava wagwenzi vanoziyana futi naBarbara uyu amulangeni anoziyana naBarbara uyu saka mukadozvitarisa ka iye Barbara wacho paadarika ndiri pamugoti aya paadarika ndiri pamugoti nemudzimai wangu ndazotodaidza next door anga ari kutaura uyu mashoko ekuti unofanira kuti zvakati wototi handizvizivi aya akazikwa futi nenext door ndatodaidza kuti azvi ndo ndazobvunza murume kuti muripi anhu akudzika ayafamba netsoka ayobva azodzika nemota ari kutaura nauyu echiti unofanira kuti zvakati kureva kuti igrupi I'm sorry. Pane masoko ambotaurwa naHeadman echanzi ndoda kuwitnesa kuti ndakazwa that audio yanga iripo between maconversations aMulangeni naMani. Pane mibvunzo dzakabvunzwa vaMulangeni naMani dzavasina kupindura dzoti nhasi vanogona kutipindura dzekuti mimi vaMulangeni that area yekwadzere you were a well-known person aita nezvechechi echitakura vanhu echibatsira vanhu echidini. Pane ere munhu one manext doors enyu amunogona kuti nhasi munoaziya because maivabatsira kuti pamanga muchitaurana iye Emmanuel achiti pane ari kundituma makamubvunza ere kuti kutumwa naye zvakakosha chinhu chakarekodwa chine evidence wakataura ere kuti ari kutumwa nani akataura akati ndikutuma ndakabvunza kuti ndiani ari kutuma aripo ari kundituma ndikati do you know me ndakabvunza paaudio nonziva here nini ati akati handikuzivi muaudio yacho sikana iye muridzi wenyaya akatengesa mastenzi achiti nina wacho handizivi that's why ndakati tisangane pano audio iripo hanimati makaitsera nini ndinayo ari kuti handizivi neni handimuzivi hayi handidi kupindura munhu asiri pano I will say no comment ngazvipindure munhu mukuru handimuzivi iye Emmanuel vaMulangeni avo kana vachiti havazivi Manu handitika iye Manu paodiepo vakataura kuti right now kwete zvekunzwa kana kunoona ba ndiri munhu anonzi Mulangeni aindituma right now ndo zvakataura akazi uyu chisenda mafoto rako rechitupa uyu aingotsenga-tsenga akazosvika paunokata foni ari kubvunzwa zvaibvunzwa nani but inyaya unoti matsotsi rimwe tsotsi aridubirwa ba mazvita pamusoro ishe nedare ishe aya mahardcore criminals aya dila nawa nyaya iyi kai it's well managed pandiri kuti it's well managed ka tarisai manager anomanager maproperties hostage yawo kutenga kunge asi kuziva muri kupabata natsopabata ipapapo 1 2 pane soko rabudiswa nemurume kuti
Manuyu ane mari, ane munhu atori nepikicha waipa mari. Handiti? But nhasi Manu hatina ngei. Vanhu ava mahardcore criminals vafundisi ava. Mufundisi uyu, imimi mufundisi makauya nevanhu imimi. Mukati mastendi ane mapepa akachena. Makaona here? Mapepa handina. Kongei makazoya nevanhu hobho. Ishe akati ane mapepa akachena. Saka handingakwanisi kuti ndauya kuna muridzi wenzvimbo. Imimi makaona here mapepa? Ndio mubvunzo wangu. Handina kuaona, asi ishe kana ati ane mapepa, zvine mapepa azvo, tiri kutobatsirana kuti zvifambe. Ishe akaitire dhodhi mutsime munondoitirwa ba. Awa wafundisa wari wairi. Asi umwe mufundisi wakamboimplicatwa mumhosva yecapital base. Nazotarisisa nyaya iyi. Nyaya is stage managed and wanotonazoziva kuti nyaya isimuki kana pasina mawitness. Saka Manu tisinai, waruziva kuna Manu. Mukamufonera Manu anodaire. Ndizi. Mufonere. Nyaya mamere yakaita yeaffidavit iri kutaura yakabude pachena, haina zita raDavid Mulange. Yakanzi nomeni nhamo. Tikati nomeni nhamo ndo pakazoona komana kuti takadini takakonwa. Tikati nomeni nhamo hapana zita raDavid Mulange. Zvikanzi aiwa nomeni nhamo yewitness. Ndikati pangadai pakanzi witness nomeni nhamo. Tikati chiti pai machatse mwaichatsa naMulangeni kwakuona kubve kwekutanga kusvike kwekupedzisira ishona yega. Tikati Mulangeni haagoni kunyore shona. Munhu wemwaitaura naye haasiri Mulangeni. Pakatongwenya kupapedzisiro kwacho ndo pakazobudise foto yaiti ndiye Mulangeni echichikompea nauyu. Ndo pakaona kuti zveshuwa haasi Mulangeni, takakona. Foto anaro, hamuna here foto racho mwaratidzi? Alright, ngatipambe. Mauda kuita kupedzisira manje. I'm sorry. Ndikuona kuti inyoka huru yazviruma. Amulangeni aya semunhu ane mastenzi akawanda mumavillages akawanda. Munhu uyu munhu ane tundu kwake. Saka zvandoti badzi zvinge zvingakasika kuzotipedzera nyaya yacho ngezvekuti Amulangeni akakoniwa sematauriro awo. Iwo vachanotsvaga munhu akakona. Asi iwo Amulangeni aya ngavachitaurira padare pano kuti vari kufungei ngevanhu ava vakatorerwa mari muyadhi mavo. Vanoda kuapa mari dzacho here? Vanoda kuapa nzvimbo here? Vozotsvaga tsotsi ravo kuti zvinhu zvinge zvinoita zvakanaka. Pamusoro inini ndode kuti hangu dai zvaibvira paioneke way forward yekuti Emmanuel unooneka sei, ngekuti sekumuona kwendakamboita Emmanuel murume wangu wakabva ataure kuti iwo uri tsotsiwo. Auye kwendiri echiti hazi ndine girlfriend kufeed mix inobudise huku dzemunoda negonyeti rechikafu. Saka nditsvakirei anhu newarehouse. Atotsvaka hefuti pamba paMulangeni kuti paite warehouse. Hanzvadzi yangu ikaramba ikati tsvakai kumwe. Anhu akatorerwe mare. Mai Moffat akatorerwa almost about $700 ma-US. Akatiza. Saka uyu Emmanuel daro aioneke kuti unooneka papi, unooneka sei. Endi zera rari naMulangeni uyu haiti kuti aite mwana wacho. Ngekuti age yari ne-age yaMulangeni zvingatoite kuti aite mukoma nemunin'ina. Haasi mwana wacho. Right, pane panoda kuti ndijekerwe nenyaya iyi mambo famba zvakanaka pandabata. Ndambodzoka pane mukomana uyu. Kuti vaMulangeni vari kuti vakasiya mukomana anonzi Edi pamba pawo. Handiti? Undiwiti ndizvo. Handisi kuziva here kuti pane matanho here wakatora kuendawo pana Sabhuku. Kuti Sabhuku ini ndiri kumbofamba
Ndichambosiyawo mukomana ari papi? Ari pano. Nasu wamurangeni munobva masoko ati kutaura. Mosairi unokubatai kana musina kuenda kuna sabhuku. Sabhuku dai ari pano nhasi ari kuprotectai. Ari pano sabhuku. Handiti kuti hongu ndinozviziva uyu akasiwa uyu. Chitarisai mhosva yaparwa nemunhu achibva mumba menyu. Handi munoona pari kuenda mhosva ipapa. Yaparwa nemunhu achibva mumba menyu. Handi maona. Sabhuku wemutunhu asingazivi munhu iye. Muri kuona pari kubatai mhosva. Matare chaiko echiwanhu kana tikafamba kana echirungu inokubatai. Nekuti mbavha yabva mumba yabira vanhu. Akabhadhara nini? Yanaka. Baba pamusoro iyi. Ana mbuya pamusoro iyi. Pane pendinopinda. Ende hazvisi kundifadzaba kune vanhu vakachirwe mari vari pakati avo. Asi semaziro angu hangu inini. Handi kuti muite izvozvoba. Ngezvekuti azvimbirwa aya kana pasina rimwe gombo rekwapa ngadzosiwe mari dzawo. Nemunhu akadye chinyi? Mari. Kuti haiperi. Regerai ndifambe nayo ndichiti pari zvino izvi hatisichada kuti tirambe tiine nyaya iba. Pandinoende kotarisa inini ndiri ndaende koona kuti 1 Vamulangeni, Saungweme, na Emmanuel, na Barbara muri pamwepo na Gwenzi. Muri pamwepo anhu imwe. Ndikisa nyumu konyungoma pasi. Pandinoti muri pamwepo imwe mungepe kuti hapana chaitike pakambani musingaziva waGwenzi. Ko mwakanga muri mimi Wamulangeni maiziya kuti kumushako kumaonini kwangu koka kumasetsa angu kuna ningina ningi wari responsible. Chinenge chashata chese ndo vanhu vamaitanga kubata. Kusvikira mastenzi azotengeserwa vanhu 16. Kozozviona pa last minute. Manager wanyu ne security yenyu yakanga iri kuitei. They were involved including you. Ndikagenda kuchizviona manje ndakwenda koipedza ndichiti ndimi muri kuziva munhu wemakasiya pamba. Kana muine maways amunokwanisa kuva muinawo nemaconditions ekuti munge muchimupanicha munhu iyeye maererano nekutengeswa kwakaitwa mastands. Ameno punishment yenyu inenge yakamira sei, uchanishandira makore mangani, uchaita sei. Ndazvitaura kubva pakutanga kuti vanhu vari muno muwane system dzekudya mari dzevanhu. Kutengesa mastands kairi. Kutengesa mastands muri isina kuwirirana. Hapana sabhuku wangu usingazvizivi kuti ndakataura kuti stand muchitengesa stand pamba penyu mastands atengeswi. Ivhu ringere sabhuku ana ivhu. Ivhu ringera headman namambo iyi. Kubva pendiri ivhu iyi. Sabhuku munhu achida kutengesa ivhu iri anotanga awirana nehama dzake. Mukasawirana hama dzenyu mukatengesa ivhu iro riri make sure kuti nyaya yakazongosvika matare chete munodzoserana mari dzenyu muchisiya ivhu rakadaro. Saka zvaende kuitika mumba mwenyu imimi. Ndimwisa musha muripo. Pane element futi yekutaura kuti izvo Mulangeni watinoziva isusu hamusirimi. Kagurupu keminako apa kagesa pa gang of thieves. Murubira vanhu. Saka inini semutungamiri handitarisiri kuona vanhu vangu vachibirwa. Handitarisiri kuona vanhu vangu vachiita mhirizhonga. Chandinenge ndakuende koita inini ngechekuti ndakuende koti zvemakaitirana naEmmanuel ngezvemakaitirana ndimi munoziya kwemakanga muchizviitirana naSaungweme. Vanhu avo handisi mari dzavo dzichipinda musango kana kupinda mumvura. Ndakuende panzvimbo pano 16 yo papo kanopa 2 meters ono zvaperera apa. Ndo matongere ndinoenda kuita. Nokuda kwekuti nguva yazvakanga zviri kuitwa Emmanuel haana kutengesa nzvimbo iyo kwa 1 day. Zvine maagents, zvine maclients. Zvakatora nguva yakareba gore kana kuti makore mairi kana kuti 6 years. Ende ndikaende kotarisa kuti alright ndokubvunza iwe pressures wakatenga gore ripi? 2 December 2022. 2022. Iyo Godhi wakatenga gore ripi? Gore rimwe. Iyo wakatenga gore ripi? 30 April 2023. Imimo gore ripi? 6 November 2022. Imimo gore ripi? October 2022.
Koi mimi 6 November 2022. Koi mimi September ndikazopinda mubhuku muna November ndapedza kubhadhara. Last year. Koi mimi this February chibva nangopinda mubhuku. Chona kuti kubva 2014 handiti. Wachishende kwa mhirishonga vhaende kotangira pana 2021. Pa 3 years apa. 3 years. 21, 22, 23. Munhu ari kutengesa muriziwe nzvimbo usikasviki panzvimbo usingati nzvimbo yangu yakamira sei. Dai kuri kuti wasvika dzipa dzapera kumirwa dzapera kumiswa mahebit house yopapo maexpense evanhu maizovakwanisa. Chingawa chichitokwanisika kuitika kana mwana kuti hamusida kuti vanhu vanga richokuipa panzvimbo iyoka dzorera vanhu mari dzavo with incentive. Yakatorwa panguva yakatorwa tochajirana tashajirana momudzosera kana yanga iri mari yemusika inofanira kunge yabereka kusvika pamari yakati mopa mari dzawo idzodzo mosiya stende nyakadaro wosiya stende nyakadaro wotsvake dzimwe nzvimbo. Zvisakadaro vanhu iwawo let them occupy that land. Topedze kutaura takuenda kobata furati matika takusvaka pana manyoro toziva kuti nyaya dzavo dzakamira sei wari 2 asi vanhu vatawasunungura. Muda kutaura here mungoma taura henyu. Ndakachida kubvunza mambo nekuzvininipisa. Mukaita mwanasikana ane 18 years wodanana neboyfriend mbavha woipinza usiku makarara. Mbavha iyoyo yonouraya vanhu panharaunda yoenda kucourt. Mambo voti mimi ndimatuma mwana wenyu munofanira kuti mupike life in prison. Ndikumbira ndikutaura pamberi pevanhu vese ava ndimizivi Manuel mune audio mukaitereresa vanhu vese ava woita judgment yavo. Uyu aadmita Manuel handimuzivi hatizivani. Kana vanhu vasingazvibhelieve it's okay zvinoendeswa mberi but advice yangu kastori kandatauraka so handizivi kuti okay ngatida izvi ndoda kupindura nemubvunzo panyaya mandibvunza. Mune mwana wenyu ne 18 years imwimwe. Mwana wenyu zvaine 18 years obva aende kuitiswe pamwiri ngeuyo. Aitiswe pamwiri noyo gara 2 days obva arambwa mutambireri. Tukatambira mhosva mwana wenyu. Okay. Apinda nsingazivi. Uyu apinda uyu anomburiswa muchiziya. Aiwa baba. Uyu apinda sezvo ndataura kuti apinda usiku ndisingazivi. Ndobva auraya vanhu munharaunda. Zvonzi imi baba ndimatuma vanhu ava muri 1 people. Tikadaro pamberi penyaya iyi zvinozotinyadzisa. Zvandati zviri safe kwandira ndika kuti nditaure mashoko kuti pachokwadi pamberi pedare rese Manuel handimuzivi. Witness anoziva kuti iye Manuel chakati handizivi. But kana vanhu 16 vatenga chinhu vachitsotswa nemunhu 1. Une audio yandiani shamwari? Ndizerengero audio yana abva apa judgment. Yes. Ndokumbirawo kutaura anombotaura. Wera munotaura mbwe. Kana ichikwira volume yayo weisa pa high volume. Ndinoti judgment ibva yabuda apa pana zvindataura zvakasiyana here. Ndopedzisa mambo zvamandichitaura. Taura hei. So what I was saying ndezvokuti pamberi pedare rese Manuel handimuzivi iye akaadmita handizivi. Vamatika vakaadmita kuti handisi mulangiro angachitaura nayo patext. Zvese vese vari kuti havandizivi handisi munhu uyu akatengeserwa angachivatengesera mastendi. Vese maclients ari panapa havana kutambidza inini mari naiye Manuel chahandizivi. So mubvunzo wangu ndewekuti ndinobhadhara sei zvinhu zvevanhu vese vari kuadmita pachavo kuti havandizivi. Mira henyu. Nanchikumbirawo